If you know the cheating, that in the P130, just a good to him up a petty. Kufu, yaman, Rufu, the cheating, inoti, temjeti, kupaka na penda temjeti, hawakuja mwesekunge hamjeti, atongwe masala jigrineti. Wagwan people, wagwan family, ndauya nedzemangoma zimdanso to the world. Nyaya ndakakubatira panapa inyaya yengwere yevana vasilent killer, kuti kana silent killer asisipo achasara achitonga dhanzi akamiririra ngwere dzese ndiani pakati pengwere light, ngwere yekwamutoko nengwere diki. Saka ndakuinzirai mavideos avo vese vari 3 ndichakufilisai 1-1 mozotudza mega zvamunofunga kuti akaipa pakati pavo vese ndiani, akafita nekusara nechimuti ari silent killer chaichaiye pakati pavo vese ndiani. Saka regai nditange kuplaya ngwere diki munzwewo kuti yakamira sei. Ndongwere diki yanga ichiimba jajaiwo munzwe kuti yakamira sei, inokwanisa here kuita prince mwana wengwere achasara achitonga kana mukuru vasisipo. Regai ndikusiyirei ngwere yekwamutoko. Aiwa mshindimo mwoko, idini ndiri kwa mtoko, anudu sumashure za kunoko, pasera rangu yini churi mpoko, wama pamoja ni tola, shimochima nisina kunyora, nisi munisiko lima za kola, kazi zoto sura, wama pamoja ni sato, nistora marukutongi mkato, pano nguma ndete muwato, rumuruma nishabu yepu nyato, baba masipa maklasi, inini nine pasi rema pasi, mapasi ganoshika kumwenesi, akafitwa nekuteka akadresi. Baba ndichiti, baba yitimazi, kufka, inini bagamisha kweta hipka, izala kutinini, baba kutu, riti mwoni shibata kumsu, kutinenge ya bwana choka kurutu. Masara rangu ni baba, izala kujikuti, manjipa pushi, ina ndugu sile waka wachi, masara rangu ni iyi ndongwere yekwamutoko yanga ichiimba. Guys, jajai omega mutiudzewo kuti achasara nechimuti ndiani pakati pavo vari 3. Regai ndikupei silent killer inova ngwere light. Uya wakumbowina Benz pacup clash ya 2024 ndiye wandauda kukusiyirai muchinzwa. Tikati zovi hazovi, zovi hazovi. Vamwe vanozvipishunga asi ndakaona kuti hazizovi, mafighters haambo ndirovi, saka nhaka handichagovi. Ndikati iwe John iwe chienda kunovhara getsi, ndakuenda kunovhara goni, vari vashoma havandigoni, hanzi neni hanzi zvoni, inini ndiritsika mutanda, ndiritsika chisharo, ndiritsika musoro, achitsika pahuro, achitsika musana, aritsika magaro, aritsika vese vane nharo, achitsika chigubhu, aritsika chivharo, rodzi ndini ndadaro, pasi apa dandaro, inunzi maropa
kwaro vatazotedza kwaro nani akamutsa Lazaro Jesu akamutsa Lazaro saka igwaro kwaro vichinzi imaro paro what's your point of view wakamira uri kuiti view kana ku interview kana ku glenny view saka vichiti ndonyaya ndanga ndakuvigirai guys kuti muzonzwa kana uchisimbisa Zimdanso chibva wangosubscribe kulike komenta nekushare kuitira kuti patino uploada mavideo hauzosarire unoramba uri mune zvinenge zvichipisa.